Mukaona paya panonzi vanhu vari kuputsirwa dzimba dzavanenge vakatenga ari mastand vakavaka kusvika vachizonopedza kuvaka kwobva kwachizongouya zvimagredha zvava kuputsa. Zivai kuti nguva yavanenge vakapiwa inenge yakwana. Munyika medu mune inonzi land rotation. Munotenga land movaka mogara kwe10, 15 kana kuti 20 years, then zvigredha zvobva zvachizouya mobva machizopazirwa mastand iwawo within 5 years. Kana mukada kudzokera munonoona kuti kunenge kwatova nemamwe mahousing cooperatives avo anenge atenga land zvekare kuma land barons. Ndokufamba kunoita nyaya dzekutengeserana mastand muHarare. Inini mukomana She ndiri land baron ende handisi mbavha diki ende tinotoba zvinenge zviri simple and straightforward. Mapepa ose anenge akatokwana. Titori vanhu vanotogara muma offices anenge aine ma AC for aircon mutauni chaimo, uye zvekare titori nevamwe vanhu vakuru vanenge vachitotirovera majet kutown house. Inini zita rangu muchangonditi The Baron. Ndashandisa ghost account sezvamuri kuona randanyora iro kuti The Baron. Ndichadelete hangu soon after ndaona kuti munenge mavhura message kana mukanonoka kuiverenga hameno zvenyu ndinenge ndaideleta. Ndava nemakore akati wandei ndichita zvekutengesa minda mastand, asi mastands awa kana ari emuHarare zvinenge zvisiri pamutemo, inenge ichinzi illegal land. Zvasiyana nemasabhuku deals. Kana mukazongodzingwawo zvenyu munenge madzingwa, but mutemo iwo unoti sabhuku ndivo vane kodzero yekuti vange vachipa munhu pekugara. Isu maland baron hatisi kamasabhuku emutauni, asi tinozviita kunge tiri masabhuku emutauni. Pamwe pacho ndisu vanozoita kuti musangano unge uchizoshorwa nekuda kwekuti tinoisa mari pamberi. Yangova nyaya yekuti as long as ndadya nekukasika ndakwanisa kuita mari. Ndichitaura nemi kudai mukomana She ndine dzimba kuUK, ndine dzimba muSouth Africa, dzimba kuBotswana, and nditori nedual citizenship zvekuti zvemuno kana zvikanzi zvadhakwa ini ndinobuda muno muZimbabwe. Vana vangu vose havasi kudzidza muno, ndichangoti vari kudzidza kuSouth Africa, mapepa avo aripo. Vanhu vazhinji munokwanisa kutibvunza kuti kana muchitengesa mastands awa sei musingazobatwi imi muchiti zvinhu izvi hazvitendedzwe nemutemo. Ndinongokupai mhinduro iri nyore. Hatishande tiri tega. Pese patinongoona paine maopen spaces kana kuti muma greenways tinobva tatopiwa green light nevamwe vanhu vatinoshandidzana navo vemucouncil vanotozviziva kuti zvinenge zvisingatendedzwi, but vanodyawo nesu maplanners, masurveyors nevamwe vemapato akasiyana siyana. Isu tinenge tichizongoiswa pamberi. Regai ndinge ndichiti tiri mafrontmen. Kana ukanzwa zvichinzi munhu uyu iland baron, hazvireva kuti ndiye anenge achidya mari yakareba. Kunenge kuine vanenge vari kumashure avo vanenge vachidya mari kudarika isu tinenge tichidhila nevanhu direct. Ko muZimbabwe unokwanisa kuroverwa mubikirwa wekampani ukatoti iyi ireal estate agency yemazvokwadi inenge itori newebsite and everything, but zvatinenge tichizoita manje land tinokupa unotovaka ukatogara nevana vako 10 to 20 years mugerepo, but panenge pasiri pako. Kana nguva yakwana, kana land yava kudiwa kuti inge ichidzosa futi mari, land inofanira kuti inge ichizototorwa zvisinei nekuti unenge wakavaka imba yakakura sei. Saka isu zvatinoita mukomana She tinorova yatinoti double harvest. Harvest yekutanga ndisu tinovhurira vanhu panzvimbo yatinoziva kuti hakubvumidzwi kuvakwa kuma wetlands kana kuti pasi petambo dzemagetsi. Tinogadzira mapepa eoffer letter enhema anenge aine mastamp ecouncil chaiwo chaiwo, anobiwa nevanhu vanoshanda mucouncil. Vanhu vomhanyira kutenga nekuti anenge ari cheap. Isusu tinobva tachizotorawo mari yejoining fee nemwedzi wega wega paya pamunenge moita masubscriptions, then tinobva tachizomirira kweabout 11 years apo patinenge
tichiregedza vanhu vachivaka, tinokukurudzirai kuti vakai dzimba dzenyu nekukasira. Kana mukavaka mamanshoni hapana kana problem. Saka pari zvino munyika yedu yeZimbabwe changosara ndechekuti munhu unozvarwa, unokura, unovakawo kamusha kana kuti imba mutauni uchiti inhaka yevana vangu vandichasira, obva wafa. Ndohupenyu hwacho. Hakuna penjeni yekuti unoswera uchiti ndichazodyawo penjeni. Saka vanhu mukavaona vachivaka palendi inenge isingatendedzwe, musati mapenzi, nekuti munyika medu hamuchina inonzi pension. Makambozvinzwa here kuti isu semaZimbabwean ndisu tega pasi rino tisingadi kubhadhara life kana kuti medical insurance? Tinosarudza kuti tinge tichibhadhara vanhu vemafuneral policy, nekuti semaZimbabwean tinongoraramira kuti tinge tichizosvika pakufa tisina kana chatinenge tiinacho takabata muruoko rwedu kana kusiya. Saka vanhu vanobva vavaka misha yavo nekukasika inoyevedza, vanoisa mabohol, ende izvi tinotofara kana zvichiitika nekuti zvinototipa land value. Kana vanhu vakacheresa mabohol vakazosiya paine mabohol, tinoziva kutoti land value yedu inenge yatoti kwirirei. Ende titori nemakambani zvekare yavanhu vanoinstola mabohol, masolar acho zvekare. Vanhu vanogara imomo up to 11 years vachifungidzira kutoti vakachengetedzeka. Then tinozorova harvest yedu yenumber 2, ndipo panozouya muramba tsvina pava kuitwa mademolitions. Kana makore 10 iwawo apera nerimwe, vakuru vaya vatinodya navo vemumakansul vanobva vachizotiudza, vanobva vatumidzira mabulldozer vachiti dzimba idzi hadzina maplan, dzainge dziri illegal. Vanoputsa misha yevanhu yose kusvika pasisina kana chinhu. Sei tichidziputsa? Nekuti iye zvino nzvimbo iyoyo inenge yakatogadzirika kare, kunenge kuine migwagwa inenge yakagadzirwa nevanhu, mabohol, uye vanhu vanenge vakapfuma manje vane mari vanenge vava kuda land iyoyo. Isu tinobva tatora land iyoyo futi yobva yaitwa regularized, yoitwa legal muzita remamwe makambani edu, totengesa futi stand imwe chete iyoyo nemari 10 times more kune vamwe vanhu avo vanenge vaine mari. Munyika medu munozviziva here kuti kune vanhu vava kutoita betting neland, kuti anoti kana akatenga land anoziva kuti iri illegal, land iyoyo painenge yava kuzotengwa nevanhu vakawanda vachibhadhara nemari dziya dzekunzi unonzi unofanirwa kuuya kana ne2.5 kana kuti 3.5 US, then imwe yacho uzoibhadhara. Panopera 10 years munhu anenge adzosa mari dzake. Saka vana vempinga, vanhu vane mari, vanotoita zvekutotenga land. Kunyange kwamunoti kuma wetland munokwanisa kutoseka munhu achitenga land isina mapepa. Nyaya iripo inenge iri yekuti anenge akangomirira apo pazvinozonzi kuchazopazwa. Musi wazvinonzi zvima bulldozer zvaenda kunopaza, iye anenge ava kutoti Mwari kudzwai. Mukaona panonzi papazwa structure, zivai kuti kunenge kutori neumwe munhu anenge akazoinvesta mari yake about 12, 13, 14 years, akaisa mari paland asina kana bepa raanenge akapiwa. Panenge pakangoitwa magentleman's agreement, then second round obva achizowana profit yake. Vamwe vana vembinga vakasiyira vatengerwa land iyi nemadzibaba avo kune vamwe vanhu vanengangoti vava kutokwanisa kutotenga almost 1/4 yeland yose iri muHarare. muHarare hausi safe, kunyange uine title deed. Ndinokuudzai, handiti land inonzi land, haisi land yemunhu, iland yenyika. Kunyange uine ka title deed kako ikwako, usazorelaxa kana kufungidzira kuti unenge uri safe, nekuti chikabvondoka chaicho zvikanzi pamunenge makagara panenge pari paprime land, zivai kuti munopatama chete nemapepa ako, unoenda kukoti ukadzoka. Asi zvimadhoza kana zvauya zvinouya, panongotsvakwa nyaya yekuti vanhu vakavakira kwakati, kunyange muine matitle deeds, but matitle deeds iwawo makamawana without council approval. Kana kuti panongotsvakwa nyaya yekuti mugore iroro pakavakwa dzimba idzodzo pane kahutsotsi kakaitika, motonzi saka council yava kuda kutora land yayo
back. Ndiyo nyaya yandiunza pano kureurura zvinhu izvi mukoma, nekuti munhu wenyama anofanira kuti ange achizongoreurura kunyange ukanzi uri kuramba uchidya nazvo. We are in the business of selling land. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ichokwadi here kuti pose pari kunzi panenge paitika murambatsvina panenge patori noumwe munhu anenge achitoda mari yake back. Hanzi kune vamwe vanhu vanokwanisa kutotenga land. Nhasi uno pagere vamwe vanhu obva ati land iyi yandiri kutenga today, land iyoyo ndinoda mari yangu after 10 years. Hanzi vamwe vanosvika pakufa vosira vana vavo. Konya yekuti hanzi kune vamwe vanhu vava kutoona land kunyange zvisina mapepa mukati, almost a quarter of land in Harare. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kunyange uine bepa raunenge uinaro zvikangonzi pamunenge muri panenge pari prime land pekuti vane mazimari vanenge vava kuda kuti vange vachitora dzimba idzodzo, hanzi munongotsvakirwa nyaya zvonzi makaona title deeds through corruption. Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Zita rangu muchanditi Nyasha, not my real name. Baba vangu ivo vainge vari munhu ainge achiita zvematongerwo enyika. Handingatauri hangu nezita ravo kana kuti bato iro ravainge vachifanira kuti vange vachizoenda kuparliament as a member of parliament. Ibato rinopikisa here kana kuti iro ramunoziva mose riri pachigaro pari zvino. Saka baba vangu ivo vainge vaine umwe munhu uyo wavainge vachikwikwidzana naye kuva member of parliament. Saka izvi zvakazoitika musi watakaenda kunovhota. Kana parise pamba pedu isu ndesu taitoprinta kana maposters, uye baba vangu vaiti kana vakafamba ndaifamba navo mazuva ose, ende ndaiita sekunge baba vangu ndinongova-celebrate nekuda kwema-achievements avo awo avainge vachiita. Asi mukoma Nashe, handizivi kuti sei ndakaita zvinhu izvi zvakaipa kudai kumubereki wangu akandiendesa kuzvikoro zvinodhura, mubereki wangu anondipa rudo, akandipa upenyu hwakanaka. Inini mukoma Nashe handitenderani nezvose zvinoitwa nebato rababa vangu. Handingataure hangu zvakawanda, regai ndigumire ipapo. Regai nditi saka mwoyo wangu wakabva wachizoenda kune rimwe bato rakasiyana zvachose. Pazuva rekuvhota ndakamirawo muqueue mukoma Nashe, then ndokubva ndachizoendawo. Pandakanopinda mubooth ndakatarisa mufananidzo wababa, ndikatarisa mufananidzo weumwe murume uyo wavainge vachipikisana naye. Ndakabva ndachizoisa X yangu, handina kuiisa kuna baba vangu asi kumhandu yababa, ndikavhotera munhu anopikisana nababa vangu. Pandakabudawo ndakaita zvinoitwa uye ndikanyepera baba vangu vainge vakandimirira naamai nemasiblings angu. Hongu baba vakandibvunza kuti wavhota here? Ndikati yes, X yangu yaenda kwamuri. Baba vangu vakazokundwa nemavhoti mashoma. Baba vakachema kutoburitsa misodzi nekuti pama-campaigns vane mari yakati wandei yavakaburitsa. Baba vangu vakarwadziwa nazvo, but iniwo ndakazonzwa ndichirwadziwa kuti sei ndaita zvinhu zvakadaro, even though ndikati handiwirirani nezvandisingawirirani nazvo. But family is supposed to be family, right? You are supposed to support each other. Zvandakaita ndinganzi ndakakanganisa here? Ndovaudza chokwadi here? Kana kuti it is my secret yandinofanira kungoramba ndakachengetedza? Kwesei ndichifila guilty pamusoro pezvandakaitira baba vangu? Why do I feel guilty? Ndo mubvunzo wangu mukoma. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndinganzi ndakakanganisa here?
izvi zvinhu zvandakaita, nekuti your vote is your own secret. Hanzi ndakasarudza kuvhotera umwe munhu asiri baba vangu. Zvakaoma. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Please post my story makaviga uchitupa changu. Kunoku kwandiri kudiaspora, munhu wose ari kutsvaka stability. Iniwo zita rangu muchanditi Messi, asi harisi zita rangu chairo. Ndava nemakore akati wandei ndiri muno muAmerica, USA in brackets, asi upenyu hwangu huri kungotenderera ndiri panzvimbo imwe chete. Ndiri kuitirwa a go back to sender nehama dzangu dzandakaita 8 years ndichishandisa ndiri kunoku kuAmerica. Mukoma ndiri kushanda mabasa epasi uye zvekare ndiri kushanda asi kuti ndinge ndichinongedzera kuti iro rino gore ndakwanisa kubuda nechakati, sezvo gore ra2025 rava kupera kudai. Handina kana chinhu, handina mukomanashi, kungoraramawo ndiri kungoperekedza vamwe, zvekuti kana zvikanzi vanhu taurai zvamakaita mugore rino ra2025, ini ndinokwanisa kushaya kana chimwe chete zvacho chandingati ichiwo ndo chandakabuda nacho. Ndakaitirwa a go back to sender iri very strong, apa kuti ndinge ndichikwanisa kudzokera pandainge ndimbori. Ndinofanira kuti ndige ndichienda kumusha ndonounganidza hama dzangu dzose ndobva ndadziudza chokwadi. Go back to sender yavakaitirwa nevamwe madzibaba. Ndakavabhiga madzibaba ivavo, vamene vanzi vanogara kuSouth Africa uko, but ndeve kumusha. Vakavaitira go back to sender. Pavakangoitirwa go back to sender, vachinonorasa zvinhu zvacho musango. Hama dzangu ukaitira muroi wako go back to sender, zvinhu zvinenge zvisisina kumumirira zvakanaka. Ndakanzwa ndichibayiwa nemunzwa apo pandainge ndichidhiraivha, saka hama dzangu dzakaenda dzikanorasa zvadzakarasa pane umwe muti uzere nemunzwa. Saka ndakatanga kubayiwa neminzwa, ndikati kuchii chiri kuitika? Ndiri mumotikari, handina kumbogara ndafamba musango, but ndiri kubayiwa nemunzwa. Ndakasvika kumba ndikazvitumbura, ndopandakaona kumberi kwangu kwakamira umwe murume ainge ari weBlack. Murume uyu akatanga kundimhanyisa achindirova. Aindirova nemboma, but mboma iyi aiti kana akaisimudza kudai yaishanduka robva raita zishamu rainge risina kukora, asi iri shamu inenge yakatetepa yakazara neminzwa all sides. Ndobva ndatanga kurohwa. Ndainge ndongochema ndichingoti maikani maikani, chandakazvitangira maikani maikani. Ndakazobetserwa nemukadzi wandinowirirana naye, akanditsemerera nyora, akaita kuti ndige ndichizotevererwa neshaviri huroi. Akauya ndokubva andigadzira mukoma zvekuti go back to sender isanyanyisa kundirwadza. Hama dzangu idzo dzakaita makore dzichitambudzika, iko zvino zvari kurarama upenyu hwakanaka. Laki randainge ndakavatorera, randainge ndichishandisa kunoku, dambudziko rakaitika pandiri ndakauya kuno, ndagara ndiri munhu ane nungu, zvekushanda ndainge ndisingadi. Ndasvika kunoku ndaifungidzira kuti kuAmerica vanhu vanongopiwa mari mahara. Ndauya kuno, that's when I discovered kuti hazviko izvozvo, kunoku kunotoshandwa kutodarika mashandiro amunoita imi muri kuAfrica. Ndakatanga kuwirirana nomwe mukadzi wekuMalawi, akandiudza kuti iye zvaanotongoita anoshandisa mishonga kuti ange achiwana varume varungu vane mari, because ipapo ndainge ndisati ndava nestatus yakanaka. Akandibika mukoma, ndikabva ndachizowanikwa neumwe murungu ainge ari wechidiki kwandiri, uyo wandichati ainge achinzi Brad. Ainge ainowo zvimari ende akabva aita kuti ndinge ndichizokwanisa kuwana green card rangu. Upenyu hwakatanga kufamba zvakanaka, asi nekufamba kwenguva ndakatanga kurota hope dzaindivhundutsa. Ndaingotiwo manightmares, sezvo ndiri munhu anofarira chaizvo kuona mamovie anotyisa. Handina kunge ndakaziva kuti zvinhu zvandairota ndichiona usiku zvinhu zvainge zvichitoitika. Ndairota tiri kumakuva ndiine vakadzi vamwe vandainge ndisingakwanisi kuziva kuti vainge vari vanani. Fast forward mukomanashi, ndakazotova muroi chaiye. Ndakazodzokera kumusha. Ndadzokera kumusha
kwainge kuchifanira kuti kunge kuchinogadzirwa makuva, ende ndini ndakatouya neprogramu yacho. Because zvainge zvoitika, ndaiti shavi rikabata, ndaiona baba vangu vakamira kumberi kwangu, vobva vati ini handina mwana anoroya, dzokera unorara. Vakandibatira shamu. Saka ndaibva ndatanga kuchema, because ndaiti kana ndikangononoka kuti ndige ndichidzokera kunorara, vaibva vachizotanga kundirova neshamu yavo. Saka ndakabva ndachizotaura nemukadzi uya wekuMalawi, ndikamuudza kuti ndo zvandainge ndichirota. Akabva anditi hazvinetse, zvatava kufanira kuti tinge tichiita, unofanira kuti unge uchinosiya rimwe ivhu randichakupa. Ivhu iri rauchasiya paguva rababa vako zvinofanira kuitika hama dzako dziripo. Ndikati is it even possible kuti ndinganzi ndinganosiya ivhu paguva rababa vangu, hama dzangu dzose dziripo? Vanozoti kudii, ndo witchcraft ka iyoyo? Vakabva vachizoti kwandiri amai vaya ndaifanira kuti ndige ndichizoorganiza kuitira kuti pange pachizova nefamily gathering yaizounganidza hama dzangu dzakati wandei, then ndobva ndachizomwaya ivhu paguva rababa vangu, kuri kuzorodza mweya wavo kuti usaramba uchingouya kwandiri. Ndakabva ndati hapana chakaipa. Saka vakandipa ivhu riya, ndokubva ndachizotumidzira vanhu mari, vakagadzira matombstone, ndokubva tachizoenda for tombstone unveiling. Handingatauri hangu nhamba yemakuva, asi pakatoitwa kafunction, hama dzose dzainge dziripo. Ndakakwanisa kuwana mukana, ndokubva ndati paguva rimwe nerimwe ndaita sekunge ndiri kungobata hangu head yetombstone ndichitomwaya ivhu, kuri kutotsipika mweya yevanhu vemudzinza rekwedu kuti vasazouya kwandiri vachindirambidza. Tadzoka kunoku kuAmerica, mukomana ndakaenderera mberi nebasa rangu. Ndopandakatanga kushandisa rombo rakanaka remafamily members angu, nekuti ini pachezvangu ndakasara ndisisina kana good luck. Mweya weuroyi ndo zvaunoita, unokutorera good luck, saka unosara usisina luck. Manje mukadzi uyu wekuMalawi akanditi zvekuita varombo hatidi. Ndakange ndaramba murume wangu because ndainge ndakamushandisa kuti ndinge ndichikwanisa kuwana chitupa. Saka ndapedza kudaro, ndakange ndava kuda kuti ndinge ndichiwana zvekare umwe murume. Ndopandakatanga kusunga hama dzangu, because kuti ndinge ndichitora luck zvainge zvichitoda kutoti ndinge ndichisunga hama dzangu. Ndakadzisunga, vamwe vari kuSouth Africa ndakapedza kuvasunga, asi vanhu vakazoti vaona kuti nhamo iri mudzinza yakanyanyisa, because inini mufamily yekwedu ndini ndega ndakangobudirira chete. Vanhu vakatanga kufamba, ndopavakazobetserwa namadzibaba vavo ivavo. Kusvika pari nhasi mukomanashi ndiri munhu wekungotambura. Segore rino ra2025 ndatambura, ndiri kurarama ndiri mugehena. Handizivi kuti ndingakuudzai sei. Ndinoita sekunge munhu asiri kana kuAmerica, kuita sekunge munhu ari kwaMurambinda uko. Upenyu hwacho hwandinorarama, ndine mapepa akanaka ekugara munomu, but ameno zvinongoitika so. Kunyangwe ndikada kutanga a nice business rekuti umwe munhu akaritanga asina kana knowledge anokaruka atongoita mari, but when it comes to me, ameno zvazvinongoita, it is because ndakaitirwa go back to sender. Saka ndiri kunzi kana ndichida kuti ndinge ndichizodzokera pandainge ndimbori, uye zvekare nekuzodzikinurwa kubva pamweya uyu weuroyi, ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha. Kana ndadzokera kumusha, then ndounganidza hama dzangu wose uyo achiri mupenyu ainge aripo apo patakaita function yematombstone, because pane vamwe avo vakazotofa, vakafa nekuda kweshavi riri pandiri. Saka zvimwe zvacho mukoma zvinongoitika zvega. Ndinokwanisa kunge ndisina wandinenge ndichida kuuraya, but ndinongokaruka ndatomuka ndotozviona ndatova mumba mehama yangu ndava kutomuuraya. Zvinoitika ndisingade izvi. Saka pane vamwe vanhu vakazotofa. Saka avo vachiri vapenyu vainge varipo pafunction yedu yekutanga, hanzi vanofanira kuti vange vachizovapo nedzimwe hama idzo dzinokwanisa kuzovapo. Then ndobva ndareurura pamberi
pehama dzose ndovaudza kuti izvi ndo zvandakaita, ndinodawo kuchenurwa. Idzo hanzi dzinofanira kuti dzinge dzichizofamba neni. Kana dzafamba neni then dzobva dzachizondibatsira ndokuchenurwa kwacho ikoko. Zvino ndinotya mukoma. Pane vamwe vanhu vakashayikirwa nevana vavo. Do you think kuti someone uyo wandinenge ndakaurayira mwana wake angandiregerera? Ina handioni sekunge munhu waunenge wakaurayira mwana anokwanisa kukuregerera. Ndo nyaya yandiunza pano. Ndinodawo advice kubva kune vedare renyu. Chiri nani ndechipi? Kuti ndingosiyana nazvo ndongoraramawo life yandiri kurarama ndiri kuno, musi wandinenge ndabayiwawo neminzwa ndongoti Mwari kuda kwenyu. Kana ndikararamawo zvakanaka ndongotiwo Mwari kudzwai. Ndakangomirirawo kuti ndige ndichizofa. Kwandichaenda ndivo Mwari vanokuziva. Isu sevanhu vatema hatina kana chatinoziva. Ndinenge ndiri mucomment section mukoma. Vanhu ngavasatya havo kukomenta kunyange ndiri muroyi, but handipo pakuda kuroyana nevanhu vasina dzinza neni zvinogondipei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi vanhu ngavasanditya kunyange ndiri muroyi, but handipo pakuda kuroyana nevanhu vandisina dzinza navo. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava, strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yandiinayo. Mukoma, muZimbabwe kana wasvika 38 years usina mwana, vanhu vanokutarisira pasi. Vanoti uri munhu ane munyama, kuita sekunge munhu ane munyama, kuita sekunge munhu akatukwa, kana kuti muroyi anodya vana vake mumweya. Zita rangu muchanditi Free, ndo zita iroro randazvipa. Do not ask me a lot. Ndiri munhu akadzidza zvisingaiti. I doubt kuti panapa pachannel yenyu pane munhu akadzidza semadzidziro andakaita. Ndine masters degree, ndine masters degree maviri sorry, uye ndiri kuita PhD yangu iye zvino. Ndine mari yangu, ndine imba yangu, uye ndine rugare rwekuziva kuti mumba mangu hamuna mwana anochema nenzara kana anoda kuchinjwa mapampa. No kumboswera ndichiskrimirwa nemwana. Ndiri child free on purpose. Ndakavavenga vana, handidi vana, handina kumbogara ndakavada, uye handizovadi zvekare. Vanhu vanoti ndiri selfish yekumba kwenyu. Shamwari, inini handisi selfish, asi ndakasarudza kuti handidi kuti ndinge ndichizova nevana. Vamwe ndo vanondibvunza kuti naiwe sei usina mwana. Ndinotovaseka ndichiti zviri nani kuti ndige ndichidya mari yangu ndiri ndega naamai vangu, kunyange ndikanzi ndiri selfish, nekuti handidi kuparadza muviri wangu nerunako rwangu nekuda kwekuzvara munhu achazondituka mune ramangwana. Kwete, handidi kuti mazamu angu adonhe. Anofanira kungogara ari zvaari. Ndiri munhu anochiviwa nevarume vakawanda, ende ndiri munhu akangwara. I am an intellectual. Chinotonyanya kundinakidza ndechekuti ndinoona madzimai vamwe vatainge tiinavo kuchikoro, vazhinji vacho vakagumira pa-O level kana kuita madiploma emumacolleges ari cheap. Iko zvinozvi vazadza dzimba nevana, apa vachishaya mari futi yekutengera vana, apa vanenge vaine vana vashanu. Vana ivavo vanoda chikafu. Pose pandinosangana navo ndinotongoseka zvangu ndichiti awa, uyai munzwe madofo chaiwo. Ndinovaudza nezveupenyu hwangu, kufamba nendege first class ndichivaratidza kana even mabooks. Ndinonyora mabooks mukoma, ende ivo vanobva vati inga zvenyu vasikana, kudzidza kwakakosha. Ende kana muchida kuona kuti kudzidza kwakakosha, look at someone like me. Ndakaramba kuzvariswa nemunhurume. Kana usina kudzidza unenge uchingobariswa vana dozen. Vazhinji venyu imimi munozviona sekunge makakosha.
regai ndikuudzei, nekuda kwekuti mune madhiploma asina uremu mava kuona vamwe vanhu sekunge vakafoira upenyu. Vazhinji venyu imi mune madhiploma musati mune chamuinacho. Diploma it is nothing kumberi kwangu. Ndakasarudza upenyu uhwu hwandakasarudza. Pese pavanonditi uri wekushaya, ndinoti ndimi wekushaya, nekuti nhamo ndeyako iwe unotadza kutenga original designer bag nekuti mwana wako anoda school fees. Ini ndine rusununguko rwamusingapofi makaziva, nekuti makasarudza kuva mishini yokubereka vana kwete kuzvidyira mari dzenyu. Ndakasvunuruka, ndakadzidza uye handisi kuzochinja pfungwa dzangu. Handidi vana uye handidi vanhu vasina kudzidza mupfungwa dzavo. Zimbabwe inoda vanhu vakadzidza vakaita seni, kwete kungozadza nyika nevanhu vachishaya ramangwana. Aya, zvakaoma. Ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi Zimbabwe iyi iri kuda vanhu vakadzidza, noti vanhu hanzi vanhu vanongoita vana. Zvakaoma, hanzi kuswera muchizviita mishini yekuzvara. Vedu we, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakadya mabhuku. Kana uine diploma usazviti wakaenda kuchikoro, hauna chauinacho. Zvakaoma. Hanzi ndine 2 madegree PhD on top. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.